Yeah, my problems are no sangana nawo. One, marume wacho havasi kuda kuburitsa mari. Anda kuita bonde newe nemari yaari kuda iye kwete yauri kuda iwewe. Two, vamwe vacho havadi maprotection. Zvokuti izvazvo zvitaura nemusikana kuti unenge uchida mari. Then iye ari kuti inini mari ndinayo but kana uda ndikupe mari yakati ngatiite izvi zvisina protection. Saka pamwe zvinhu zvakaoma mba munosina kana pekutotangira. Unozongoona kuti ngengoro wesuicide uzongoti but one day aribva rarwarisa ndo zvinozongoita. But vamwe vacho varume havadi maprotector. Havasi kuda kuburitsa mari. Isu tichido mari temhuri dziri kudzimba. Senge ini ndine vana 3. One ari grade 6, one ari grade 4, one ari kuenda kuECD. Izvezvi kuti ndikwanise kuwana kana 20 years yekuti ndivatengere chikafu ndigotumira kwavari. Ma 1. Saka unozongoti ukawana ukamuka business kekungoito ini ndotengesa mazai akaboiliswa ndikambotengesa tengesa ndozobatanidzo mari yangu yemazai nemunhu wangu wenaiti ndowana kamari kari nani. Naiti inenge ichiita mari? Naiti inini yandee ndichida hangu ndakazvimira ndee ndichida 20. Asi but 20 manje haisi kuzobuda. Parozongobudawo ma10 ma12 iwayaya. Pamwe moto kuti ndoto kuti ndine 5 moto kuti 7 kana ndine 5. Saka zvinokuendera nekuti iwewe uri pahari nemari zvakasvika pano. Kutaura chokwadi zvaMwari chezvizvo. Chihuri hachina kwachinombotiyendesa. Taneta nazvo izvi. Haisi nyore kuti munhu unobva kumba una munhu wapromisana naye kuti ndiri kuuya ikoko. Unomira pabhawa. Kuti mwana umwe munhu achauya ondikecha kwaakasauya ozondikecha. Plus haisi nyore ungoti murume wese newe wanenge wakaita sei uchingoenda nawo uchingonoitwa. Mwana ukuita zverafu umwe ndani kuita zvakaita sei umwe ndani zvakaita sei. Zvichanakidze izvo. Zvamwari chezvo. Paroda plan. Plan B ndo yatakuti because chihuri. Inini ndakazvimirira hangu side kwangu. Chihuri handichanakirwe nacho. Hamuna mufu wamunozvangarira? Kuti pane dzimwe mbingo dzekuti hadzirwadziwe nemari. Anogona kutongoya kusvika kuti ndepi bo awadi ogona kukusira mari pamwe asina kana zvatombokuita because unenge uchiitisana naye. Because chinombotanga chiri chihuri cheukechanaka achikupa mari achidi zvozosvika panguva yekuti pamwe pacho ane mbinga kutombouyo achingosvorowa asina mari. Ozotomuso anenge awana kuti mari ombokusipaka saka zvinenge zvichingoenda. Yangu yangesi nyaya yemari. But kuti munozoita attachment maclient zvakafanana nekuti okufadza ichaizvo zvokuti munozopedza mangu kuti magara chero mari yenyu muinayo munongoti ndichaire komana. Ipapapo pane patu because ndiri munhu kandine mafeelings ndozodo because izvi zvechihure inyangoti unofanira kuti pamari ndokupa bonde raunenge uchida but pane time yaunonzwa kuti ndikuda someone wandinoda. Pane pamwe paunyatsonzwa kuti nhasi ndikuda bonde remunhu wandinoda. Saka client ikandinakirwa kabo kana auyewo zvake musi wacho ndiri kungobuda zvokuita tiri. Ko mane time yakareba zvakadii muchiita basa iri? Inini ndane 2 years. Zvakatanga sei? Inini zvakatangira pakuti murume wandanga ndakarorana naye ndakasiyana naye nenyaya yekuti anga kuita zvemadrugs asingandichengete kumba asingagari kumba kwacho aiti ndiri kumusha ndegara kumusha kunonzi kwachihoto. Akaenda kuHarare oenda unoti nyari kwendichirarama nemari icho ndichidini. Then ibva ndawana basa ndatanga kushanda mushopu. Ndashanda mushopu meme ndakuchengeta mari yangu. Mari yangu yakwana zvandaifungira. Ndobva ndavhura shopu yangu yegrocery kunonzwa kandawo uko kwachara kupo. Ndavhura shopu yegrocery ndaienda kumesina kozi ndandine passport madhezi acho. Ndaienda kumesina pamwe pacho zvinohodha hembe nesipo chichinchiya nazvo. Saka muzukuru wangu bva nditi goko ande yekuJoburg timbonoshande. Then mubooster staff yenyu wandibvuswa zvinhu zvakachipa. Pandaenda nemuzukuru wangu saka ndasiya hanzvadzi yangu inini mushopu yemunhu. Vandanogara 3 months kuJoburg. Pandakadzoka ndakawana mukomana apedza basa. Kusina mari, kusina chinhu. Vandabva kwakandabva ndakuzogara kudema kuno. Saka kudema kundagara kuno kundandisina kana zvimwe zvandaikwanisa kuita kuti ndiwane mari. Ndo pandakatanga kuenda ndichimbonomira pamusoro ndichimbojenga ndichimboenda parima ndichimboita sei. Pezira takutomozoti staira racho ndo ratopo. Ndobva ndangotanga. Ndatanga bva pane pandakamboenda kunoita zvekutsvaga mari kunonzwa musiwa uko. Ndakaitwa rafu nemwe murume zvokuti ndakadzoka ikoko ndikasvodza uyu musikana wetalent ari talent. Ndakasvodza talent kuti nini chihuri handichadi. Uyu ndakasvomudza ndakasvoti chihuri handichadi zviri nani ndiboilise mazai yangu ndiite zvekutengesa mazai. Tala akati manje zvinobuda ndakati zvinobuda. Because pandakabva kuno ndakabva uya ndatenga makireti angu emazai bucket rangu chichi. Vanatanga kuti
zvokuti akanditi ndoda short time anditi but ndainga nangoona kuti munhu anenge ari rafu vandatomuti nitomutenye zvokuti short time marino ndati 10 ndakamukwidzira because ndaisada abva handiti 10 yacho ndinayo. Pane vamwe vanhu panzvimbo vanozvitendwa vana makuru vanhu vanenge vachitonga varambiro zvavanenge vachiita vandamuti 10 zvikanzi bo handei vataenda kuroom kwakwe tasvika zvikanzi aina handigoni kuita sex mune light ndikati manje kana zviri zvemurima ndiye ndisingatooni kana zvisingaiti kuti tiite light riri on ngatisiyana nazvo zvikanzi musikana iwo nda kuonererwa dzima lai ndikati alight handisi kudzima zvikanzi ora ichibo chindipa ndipfeke ndikati iwo kondomu ndokupfekedza ndeni vandamupfekedza pakuita bonde pachaita zvekukigiridza zvekuda kuti protector racho richase ribvaruke vanototi bo here uri kuitewo zvikanzi bo ndikati hakuna bo yakadaro kana uri kunoda usi kunakirwa iwe gara wasiyana nazvo hanzi aiwa bo ndaita ndibandati bo atanga futi kuita abva adai oroko rake bva abvisa chikondom ini ndabva ndazviona manje bva ndamusundidzira bva adonha pasi zvika ndakumamisa ini ndakaona hora ndakaonedzwa hora kubva mangwana acho ndakabva ndapeka ndakauya kunoku ndikati andirowa ndobva anditi saka handina kuproducer ndidzosere mari yangu pandatora mari yake aunzaona kuita chikapa chandanchida futi ndidzosere mari yangu vandamudzosera mari yake mangwana makuseni bva ndangomuka ndakaita sei ndakabaya zvangu kunoku ndopa ndakabva ndasvikotanga kuti hangu zvekutengesa mazai kwete kuti handichahuri ndikaonawo pane zheti rine kamari karibo ndoita hangu madhira angu asika haina ndichanakirwe nazvo zvodabvunzo zvotemi mari aiwa uchadaiwe ndazviona